straight to suspect. Angoli dandosta, atis. Doku musha magitare, parikusha ndisa feelings pa magita. Avachari tangoma wakuriza sita. Zwakaipe ukati angu wakaita. Pando kunditsa iti matije mchiriza. Riddim muchazvimba, zvimba iwe. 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 Tikugadzira maiti padar kungoperera mukurira umastiti paye pano imba mugo mawingi mbomira kuridza momboridza tekiniki mageto yuti gocha anawo maiti asi kungoti chete munoziva mabanditi muchazvimba hey muchazvimba isabotege zvenyu asi muchazvimba zvimba iwe Riddim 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 muchazvimba pando imba ngoma moti unza kuno kuretio muchidzita pulo tikangodaro tagadzira gauro mageto yuti atinga wane mutauro ndimi munotipa kutaurisa ngoma tiri kuimba sabotage yowandisa kuretio kwacho avasiguridza pari kuda vacho vane masita sabotage Tikugadzira maiti padar kungoperera mukurira umastiti paye pano imba mugo mawingi mbomira kuridza momboridza tekiniki mageto yuti gocha anawo maiti asi kungoti chete munoziva mabanditi muchazvimba hey muchazvimba isabotege zvenyu asi muchazvimba zvimba iwe Riddim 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 muchazvimba pando imba ngoma moti unza kuno kuretio muchidzita pulo tikangodaro tagadzira gauro mageto yuti atinga wane mutauro ndimi munotipa kutaurisa ngoma tiri kuimba sabotage yowandisa kuretio kwacho avasiguridza pari kuda vacho vane masita sabotage Any other sense of that?